Masikati akanaka mhuri yeZimbabwe. Ini zita rangu ndinoitwa General Stole. I think vazhinji venyu munondiziva. Ndini ndinokupai ma-updates pano paNyoka yeMabhunu update channel. Toda kukuudzai nemafambiro ataita kukoti yaComrade Nyoka yeMabhunu. Ndambenge ndaisa message makuseni ndisingafungire kuti neni ndichakwanisa kusvika, but Mwari vatitendera kuti tinge tiripo paRandburg. Toda kutenda vese vauya kuzosapota Comrade Nyoka yeMabhunu, vana mama, vana gogo, vana mukoma, vanga varipo nana sisi. Toda kukutendai nekuda kwenyasha dzamunoita, zvakare nokurwadzirwa. Ndo zvinoita revolution. Comrade Nyoka yeMabhunu is a politician. Vano understanda. Tasiya tavasimbisa tikati woshinga shamari nekuda kwekuti ndo zvazvinoita. Kana wakatakura matambudziko evana veZimbabwe pamapfudzi ako, unofanirwa kusimbiswa naMwari, uye zvakare ugone kuva nemoyo unosimbirira pakutambudzika kwako, nekuda kwekuti ndo zvazvinoita murevolution. Vazhinji vange varipo vakwanisa kuvaona with a smile of a comrade vachipindana nematambudziko ekubatsira vana veZimbabwe. So the outcome yatawana kucourt ndeyekuti iyo the prosecutor akataura iye achiti this court was postponed to the 10th of September. The reason behind mapapers zvakare haasati ava ready. So the postponement iripo postponement yekuti state is not yet ready. Vanoti ivo the only progress iripo ndeyekuti the docket moved from the office of the minister to the office of the National Director of Public Prosecution, which is the NDPP. I don't know on what procedure according to their judicial system, but ndizvo zvaita kuti docket ringe risipo. So Comrade Nyoka yeMabhunu will be back in court on the 10th of September. Toona kuti docket iri rinenge ravapo here. Then ndo patinotarisira kuti we are going to have the outcome. We don't want to comment the sentiments dziripo nema circumstances aripo, because otherwise we are going to interfere into the matter which is under investigation. Saka regai tipe mtemo wemuSouth Africa mukana wawo kuti uite according to the procedure, and we want to believe kuti the arm of the law will never be arm twisted. Ndo zvatinotenda. Comrade Nyoka yeMabhunu is in high spirit. Vadzokera kwakare kujere, and tavaita kuti va understand, vanzwisise. But vana veZimbabwe, I have got something to share with you as a comrade in the struggle. Dambudziko renyaya yaComrade Nyoka yeMabhunu rine mapazi maviri. Chekutanga, rakatariswa zvakanyanya nemacriminals. Number 2, ndechekuti is a political matter which is trying to be changed to be a criminal issue. So dambudziko rataita pano nderekuti kubatirana kuri kunetsa, especially kuvana veZimbabwe. We did a meeting nema lawyer, tadaidzwa. Actually, let me say we have been reported to the clerk of the court, lawyer achicomplaina pamusoro pemari. Sekuziva kwamunoita kuti malawyer ava havanga vasingabhadharwe from long back. So as I told you, by the time yatakatora case, they were sitting at 65,000 worth of credit yema appearances, ma consultations ange achiitwa mari dzacho dzisingabude.
So chikwereti ichocho chiri kuramba chichiaccumulata nekuda kwokuti maloya vari kuunderstanda macircumstances around comrade Nyoka Yemabhunu. I think takakuudzai there were certain people who were addressed to actually collect themselves over this matter nekuda kwekuti pakanga pachishanda mazita emaloya pachiitwa zvinhu zvisina kunaka. So all those things compromised vana veZimbabwe vanga vakasimuka vaine moyo wekubatsira, then zvikakompromisa vana veZimbabwe kuti vatange kuita doubt. But the truth of the matter is comrade Nyoka Yemabhunu munhu asingakwanise kuzvibatira malegal bills ake. Vanotobhilivhawo kuti dai Mwari vasimudza vanhu vanovabatsira, and sekusimudza kwavakanga vakaita vanhu vanovabatsira, I want to believe kuti dai pasina vanhu vakauya kuzoisa malawyers avo vachiti tine moyo wekubatsira, tingadai tichiti pamwe comrade Nyoka Yemabhunu now is being represented nelegal aid. But nekuda kwokuti tine vanhu vanga vane different agendas vakauya vachiisa malawyers avo kuti vavhure mukana wecrowdfunding yavanozoabusa the criminals dzatinoziva. Ndo dambudziko raita kuti tisvike patiri. So we are carrying the burdens yemari dzimwe dzakange dzichiitwa. I can see kuti kuna namukoma wangu vakafanana nana Gambakwe who must be shameful because those people, accumulation of all these monies dziri kukweretwa, maconsultations avaita kumahotels kwake vachiuya ari pasame invoice. We are still yet even to discuss nemalawyers kuti tiseparate mabills iwayo, but they are there to start and saying vari kuita macases vafaila. Why should we fail isusu? Ivo vari kuita down campaign and making sure kuti vari kuudza vanhu kuti regedzai kusapota simply because vari kufanirwa kuti ivo vajustifyiwe pa wrong things zvavakaita. Kana tazofeira nekuda kwenda tafeila nekuda kwokuti ivo vari kudown campaign vanhu vanenge vakuti mazviona akavanga vachitinyepera. The wrong is wrong. Panapa taakuda kutaurirana chokwadi. Nyaya yezvima-informer, we understand Gambakwe is an informer ema-CIO. He's not a CIO. He's an informer of the CIOs. We understand that. But let us respect each other. Every time pavari kuita ma live shows avo, vari kungotaura nenyaya dzaNyoka Yemabhunu. Nyoka Yemabhunu is safe and is sound. Please, let us respect each other in the boundaries. The last time pandakataura na Gambakwe, I told him, and I'm still gonna repeat it. Is he dealing with this matter in the office of a politician or in the office of a journalist? I am kindly asking kuti maintain lane yake. Finish and clear. We are going to deal with this matter of comrade Nyoka Yemabhunu. All these things of trying to buy the sympathy of the public to abuse, I am going to amount this thing to a criminal act using what happened before. I have got all the powers. I'm not an informer of the CIOs, but I'm a politician. So we don't want to undermine each other. Ngati remekedzanei. Comrade Nyoka Yemabhunu is facing a political persecution which is wrapped into the past criminal element. So all these things we understand on the political dynamics. We understand and we are ready to deal with it in a way. But kana tikati tiri kurwisana nepolitics apa tiri kurwawo futi nemacriminals vari kuda kuzama kuita zvinhu zvisina nebasa rese. I don't think we are going to move forward. We are Zimbabweans, and ndinoziva maZimbabweans vari vanhu vakanaka, vari vane moyo munyoro uye vanonzwisisa. This thing yekuti tinoita hunhu hwemusango ngatisiyane naho. Character assassination is the old type of political approach. I am gonna say this for the last time. The case of comrade Nyoka Yemabhunu has got too much of the political influence.
And this influence is striving too much to take advantage of the past criminal element. Yanga iripo. We are talking of the extradition. But everyone has got a right to life. Pano, we are fighting for the safety of Comrade Nyoka Mabunu and the freedom of Comrade Nyoka Mabunu. This is what we are doing. So, nyaya dzema side shows, pano atiskuita entertainment, entertainment pano. We have been receiving my lawyers vari kufonerwa dzingai vanhu ivavo pakesi tikopinda isusu case makaitei for the past 1 month muchidhira this case. What happened? Apart kurwa mari dzevanhu crowdfunding, todzosa maaudios enyu pano muchitaura kuti makasenzesa 37,000 kuflyer muchibva Cape Town neJoburg to and fro nemari dzemahotera, but makabhadhira 20,000 kumalawyer through the monies dzakauya nevanhu. Todzosera pano tinawo kama V11s acho. Apart from the fact that I have got so much evidence of the people. Kana pano muchida kuti murikuda kuita zvokuramba, taakukupai ma evidence acho tomaisa pa group evanhu vanga vachita and tinokuvhurirai case. So please, all the side shots, shut your mouth. Inini, I don't mind. Dig my information or whatsoever. Zvanga zvichizama kuitwa pano kutanga kuisa ma audios asina basa rese a 19 gocha inembe as a character assassination. I'm a full-time politician. I don't mind. But this whole thing which is happening in the expense of someone's life, it must come to stop. We are dealing with important stuff here, including the mess dzakakonzerwa nevanhu vari kutaura zvavanoda. Vana veZimbabwe now, they don't know whether to come in or not to come in, simply because of this confusion irikutengeswa nevanhu. Takataura pano tikati atinei nemari dzacho kuti dziuye mumaoko edu, ngadziende kumalawyer. In as much vachiti understand, after a meeting we did with the clerk of the court today, with the lawyer and the complaints, dzinosanganisira ma-invoice akasiwa naivo vari kutaura ivava. We have reached an agreement. Yatasvika pairi. We are trying to sort out all these things. But munhu anongotora camera so ongotanga kutaura zvaanoda. My comrades, this must stop. Let us not provoke each other to anger, because atizivani kwatinobva nezvatinoita takati siyanei. So I want my space respected. Tichidila necase ya Comrade Nyoka Mabunu in close relationship with the family. Tichionesana apo nepapo. This is a political matter. We understand what is going on. Comrade Nyoka Mabunu understands what is going on. All these people, mukaramba mchita zvamurikuita tichabudisa ma V11s kuti manga muri involved into the arrest of Comrade Nyoka Mabunu. Zvichazotinetsa zvinhu izvozvi. We don't want to entertain my side shows. Ngatibatsiranei nekuvhara muromo. Tosiya vari kuita basa. Kana tafeila hazvisiri zvenyu. But what we understand is that Comrade Nyoka Mabunu has got a right to life. Naivo munhu. So ndo mamiriro akaita zvinhu. Vana veZimbabwe takatarisana nema problems iwayo, but tinotenda kuti Mwari vanotibatsira. A lot of things are being spoken of, but we are trying our best to make sure kuti zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. Comrade Nyoka Mabunu shortly vanenge vainesu. We understand this case haimbofeya yakaenda kutrial, because it does not have everything it costs to be on trial. Saka, it's fine. Let it be postponed. We understand it's a tactic yekuti tiende pa dead end, because they understand kuti mari
hapana. So one way or the other, with the very same people who collaborated nezvigananda vari kuparidza kuti havafi vakazvisimudza, vanhu don't go and partner into this project and whatsoever. But takambotaura tikati Mwari ndewe munhu wese. Saka toda kutenda musi wa10 September vanokwanisa uyai kucourt. Nesu hatineti, we drive malong distance tichienda tichinoona kuti zviri kufamba sei. Toda kutendawo zvakare maloya vari kuramba vachiunderstanda as of current situation. Nekuda kwechikwereti chakura, tikatora mari yanhasi nemari dzimwe dzese, even though tine revision yatiri kufanirwa kuita nemaloya, we are now sitting on 70 something thousand. Now we are going to receive an updated statement very soon, inosanganisira chikwereti chiripo neappearance yanhasi neappearance yalast time, chakuudzai the actual figure. But kudai tambokwanisa kuti raise something like 40,000, actually they need 50, because panofanirwa kupfudzwa chikamu cheAslam kuti vaende vanoita interview of good cause, and that interview, it must be done through the guidance yelawyer sekutaura kwavakaita. We just taken over programs ange agara aripo, but what we want to plead for is for the prayers kuti vana veZimbabwe ngatibatsirei comrade Nyoka Yamabhunu nemunamato. Then nesuwo tichatrya by all means kuti tinge tichienda tichinovaona tichivabatsirawo nepatinokwanisa. Takaona kuti vanga vachifara because this time yavakapostpone takakwanisa kukavawo mamiriro akaita zvinhu kumba pakamboita maproblems emwana. We managed also to send money kumwana ikoko tichishandisa sisi vacho vari kuZimbabwe, a certain amount yanga ichikweretwa zvakare ikabhadharwa naivo vachiwanawo zvavanenge vachida vari mujere. At the same time pane a certain percentage yakapinda mumaaccounts emaloya. So toda kutenda ndo mamiriro akaita zvinhu. Kana paine vane mibvunzo, I think vazhinji venyu namba dzangu munodziziva, munogona kubvunza kana mumagroups imomo. Bvunzai mibvunzo yenyu then tokupindurai. Tosangana pachikamu chinotevera. Mazviti.